ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe nhasi iri rimwe zuva kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa chitsva. Hongu paya makatona tiri kwaMurehwa tichitaura nhau yagogo vaya vekurwara. Hongu vabatsirei. Nhasi uno tiri munzvimbo yeRUSAPE. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Uti Ngiyaphila uthini? Mina ngiyaphila. Salibonani muri yeZimbabwe, ibizo lami nguNoni. Sihlangane phela njalo ngithemba liphile lapha elikhona emakhaya nalapha elikhona ezindlini. Njengoba likwazi ukuthi sihlala siliphathela phela izinhlelo ezijiyetshiyeneyo, namhlanje siliphathele olunye phela uhlelo olutsha. Lilalele livule indlebe zenu lizwe sikhulumayo. Nasi Andrew anokhuluma yini ndiyotawula. Ngiyabonga kakhulu dadewethu. Onguka amuri yeZimbabwe sekutaura kwatete kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa, asi nhau yatinayo zuva ranhasi haisi nhau inofadza, haisi nhau yekuti tingati nhasi muri kunzwiririra, kwete inhau inosuwisa, inhau yemushakabvu abva kunovigwa kumarinda ikoko kwakawanikwa. Mangwana acho vanhu vakunoona kakuguva kuti zvakamira sei, ndo pavakaona munhu asina kupfeka akamira ipapo. Isusu edu tinokasika kumhanya nekutaurisa, tinobva tati ndokubva pawanika muroyi. Ameno Zimbabwe inonzi mutemo wenyika kaunoti hakuna varoyi. Hakuna varoyi. Anditi? Hakuna varoyi. Asi ava vakawanikwa vasina kupfeka vari kumakuva, mushure mekunge vanhu vaenda kunoona kuti kumakuva kuri sei, kunzima. Kunzima. Namhlanje phela sihlangane lapha sendaweni yaseRUSAPE, sihlangane lapha ngowesifazane owasichiyayo, bambeka kahle ekuseni njengoba likwazi ukuthi vele ekuseni kwakhona liyavukela liyebona ukuthi kunjani. Base bevukela bathola umuntu owayenqune engagqokanga khona ngale. Asingeke sithi ngumthakathi, asingeke sithi ngumloyi, kodwa siyacabangela ukuthi umuntu ezebonakala khona ngale enqunu engagqokanga lutho, futhi kubona bevela ukuthi bebeye kumuntu izolo kwangikhona. Kuyasolisa muri yeZimbabwe. Lizazizwela ifamily yangikhona bazasitshela lokuthi kwahamba njani. Thina asingeke sithi ngumloyi, asingeke sithi ngumthakathi, yena ngiyokwazi ukuthi uyenza njani, ukuthi uyabamba kumbe akabamba. Kunzima muri. Ndipo paya pandinogara ndichitaura kuti utungamiri hwenyika yeZimbabwe vanofanirwa kutarisa munhau yakadai iyi kuti inyasoongororwa. Isusuka tisu tiri vanhu vatema veganda dema, hatisi varungu. Chirungu chakauya, zvinhu izvi zviriko, zvinhu izvi zvakagara zviriko. Tinofanira kubvuma kuti tisu vanani, nekuti kana taakuti hakuna uroyi, dzimwe nguva hauko iwewe, asi uroyi huriko, ndo zvitoripo munyika. Nekuti vanhu vari kuroyiwa, ukaenda kun'anga unotonzwa kuti uri kuroyiwa, unoona munhu achirwara ari kuroyiwa. Vafundisi varogara vachinamatira vanhu nekuti vari kuroyiwa. Kunyepa. Njengoba likwazi ukuthi umthetho weZimbabwe awuvumi ukuthi thikhona kulomthakathi kulomloyi, kodwa njengoba likwazi ukuthi thina njengabantu abamnyama even kudala emandulo vele kwakukhona ukuloya. Noma ungaze uhambe echechi umfundisi uzakukhulekela uzokuthiwa uyaloya, uhambe ebantwini abancedisa ngokwesintu uzothiwa uloyiwe. Ngakho-ke ngabe abomthetho babona ukuthi into le be-introduce ukuthi kukhona okobuthakathi ngoba babelieve ungathi umuntu uyaloya kumbe ungumthakathi uyabusubotshiwe, kodwa thina siyabe sikwazi ukuthi kukhona lokho into esihlangana lazo everyday, esizizwayo, esizibonayo, esiphila lazo khona apha emhlabeni. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo
vanotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokumhoresai mese mhuri yeZimbabwe. Ini ndonzi Mai Nyamukomba, ndine mwana akashayika. Akatanga kurwara gore rapera muna April. Saka nguva yese inini ndaigara kuSouth, saka ndakadaidzirwa chinzi mwana arurwara. Saka ndakangoya chifunga kuti pamwe munhu arurwarawo zviri nani zvichaita zvakanaka. Saka ndazouya kuno kundakaona munhu ari kurwara. Takatanga nekuHarare hospital, waitorwa masikani. Zvichinzi torai masikani, takatanga torwa masikani, pane 3 takatanga tatorwa. Saka patazonzi torai CT scan. CT scan yacho saka yakanga ichida mari yakawanda 350. Saka takambodilaya ipapo. Ndikazotora CT scan. Ndazoenda naye zikanzi chidzokorerai munotora futi masikani ematanga 3 aya kuti tione kuchitanga ipapo. Ipapo waiti cancer, waiti breast cancer. Saka tazobva kuHarare hospital ndaona zvisi kuchinja. Tikati rega ndimboenda kumba, vandauya kuno. Ndauya kuno ndaenda paPremier. Saka vakanga vazozvimba dumbu, makumba azvimba, mireso wazvimba. Saka vanaenda paPremier, wachibva wadrenwa mvura iyaye kuPremier. Wanga wato zviri nani, wakutofamba wachitoswera wakana mbuya uko. Saka tatitote mapiritsi ekuti tamba tichienda kuPremier, wachingonzi uyai, vanga vakatonzi uyai musi wa28 April. Saka vanga vada kutoenda kureview musi wa28 April kuPremier. Saka taona hazvisi kuchinja futi. Taita zvakawanda, taingoita zvese taingo tichibatsirwawo muchiwanhu, tichienda kuhospital kwacho zvese tichiita. Saka nemusi Saturday ndopa wakazoti wakagara zvavo, wabva wazotanga ndikutowa paporridge tikutotaura nyaya. Ndopa wakati saka ndangona munhu angotanga kuchinja maziso. Ndikati ndope ndakatanga kuchema. Sikanzi muri uchemei, asi kunze kwamamuri komadini, asi pane zvemanzwa here. Ndikati aiwa ndapindwa nechando. Saka chando chandipinda, saka ndikudini iflu iri kundiita kuti ndicheme. Saka ndatoona kuti munhu akupidigudza maziso. Saka ndope ndakati vandambosiya ndakati ndadzike, vandabuda panze ndakunowacha zvangu. Ndope ndakati kamwana kamwe kamukomana. Sikanzi ndangoti gareka, sikanzi gogo yaimone zvakuita mama. Saka wangori ndopa wakabva wangofa ipapo. Saturday wachibva watakurwa kuendeswa kwaRUSAPE kuhospital. Watofasi. Sunday wachibva wabuda, body ichibva yauya kumba. Monday wachibva waigwa. Tuesday wachibva wataenda kumakuwa. Saka takatoenda takawanda. Taenda kudaro, patadzoka kudai. Saka baba munini nemumwe mwana wababa mukuru wachibva wadzoka mumashure. Saka ndikati ko muri kuenda kupiko? Saka ndimboenda pakashopa apo tikudzoka. Saka uyu mwana mumwe wababa mukuru achibva atoti ko munhu ari mumajokotyomo munobaya, mune marandani anobaya. Apagarike pakati pekuti hanzi munobaya. Nana uzodzokera angu ndoona. Achibva adzoka. Achibva atoti mune chidhakwa murega ndinobudisa chidhakwa icho. Saka asvika pamarandani paya. Ndopa akaona ndimaiguru vari mukati imomo. Sikanzi ko wamuzvare muri kuitei? Sikanzi ndikutsvaga matsvairo. Sikanzi matsvairo musina kupfeka here? Sikanzi ndikutsvaga matsvairo. Saka sevanakomana zvaasingaiti kuti varamba vakamira vachitarisana namai. Ndopa wakazotora vanatete pana. Vanatete wachibva waenda. Wasvika ikoko ndopa wakasvika ko muri kuitei? Sikanzi ndikutsvaga matsvairo. Sikanzi matsvairo pakadai here? Hanzi hakwasina kana mbokwengwa kana kwengeka kana kudini, but pane miti inobaya zvekuti pawanga wari pachipapo. Ndopa wakati vanatete chitsvagai pekuti mungabude napo mugara apa. Hanzi ndopa wakatsvaga pekubuda napo wachibva wadini wagara. Saka vanatete wakaona kuti hazviiti kuti tiwapfekedze tidini, wachibva waenda kune munin'ina wavo. Wachibva kuti uyaimuone zviri kuno. Saka munin'ina wavo ndiye akazovapfekedza. Achibva azoenda navo kumba kwavo. Pane tiwana tinoshanda kumapurazi uko. Twati wari mutombo waona bva twatiza vanotaurira gadi. Wachita wanga wakabata kamerecho wanga wakabata kadai. Saka wakaona vana vaya vachibva watenesa face yavo so. Vachibva wawanda.
Saka wana wachibva wamhanya unotarisa gadhi kana kuti akawashaya here hamene. Saka ipapo ndopandakapedzisira kuwaona anazoona futi. Pamataura kuti maimbobatsirwa kana kuchivanhu, pane here zvakambenge zvataurwa pamusoro peurwere hwavo? Mumwe nomwe anotaura zvaanotaura, hauregeri kuzvinzwa. Unenge uchingonzwa asi taingoda kuti munhu arape chete zvekuti hazvo zvataurwa zvakati wange usina basa nazvo. But zvekungoti munhu arapika apone chete ndozvatati newawarireni. But waitaura? Asi mashoko ava akambotaura anga akanangana here neava vakazobatwa? Zvimwe waitohaka wachitaura wega. Pane musi wakatohaka rikatobuda rega, raibuda rega. Waibuda wanotedzera zviya zvekunzi munhu anohakwa, otedzera zvinoita chi munhu wacho. Saka zvaihaka zvichiita. Pamaingoti wakudawo zvinongoitikawo. Zvinongoitikawo. Ko ivo vechivanhu kuti nekuti kazhinji kacho muroyi haisi nyore kuti anga achibatika, pane here zvavakamboitawo kugadzira kana paguva kuti zvizosvika pakudai kuti muroyi abatike? Paguva mene kuti paine akagadzira ke ndisingazivi. Sevanhu varongorwadziwa nyika yese hauzoziva kuti pane agadzira here kana kuti hapana. Sevanhu nekuti nyika yese yandengendeka vanhu vari kurwadziwa. Saka hauzozivi kuti pane asi agadzira here kana kuti hapana. Hauzozvizivi. Anga akura sei Mushakapu? Ndio muna 1980 muna August. Azvona musi wa 31 August 1980. 31 August 1980. All right. Iye mufi pakurwara kwake haana here rimwe zuva rakambotaura kuti kana kuti amai inini hongu ndiri kurwara, asi nekuti munhu anenge akurwara kazhinji kacho anotaura chokwadi chezvinenge chichiitika paari. Haana kumbogara aitaura here nhau yakadai? Aitaura. Aitaura. Achitaura kuti ava ndo akundikuwadza. Aitaura vanhu vacho aiwataura vanhu vacho. Kana akauya panapa, kana dai paanenge agara paya zvonzi ndipe sauti yemagodo paanenge asimuka usara achimwaya. Aitaura. Aitozviziva kuti hausi urwere hwaMwari, asi pane vari kuda kumuuraya. Aitaura. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuinzwa nhau yatinayo zuva ranhasi, zvichireva izvo kuti chandingade kuti mubatisise ndechekuti paya patinogara tichitaura vamwe vachiti hazviko, ndoda kuti muzive kuti zvinhu zvakadai so zviriko. Chinoitika ndechekuti vamwe munorwara nekensa, vamwe iBP, vamwe shuga, ndo zvirwere zvinenge zvichibatwa kuchipatara, asi zvirwere izvi kazhinji kacho zvinenge zvakonzereswa nevamwe vanhu vapenyu, ndo vanogadzira kensa idzi, ndo vanogadzira BP. Kunzima noni. Nge Zimbabwe selizweli mama yakhuluma ngumama womufi uthi umufi wagula kwathola breast cancer, wahamba ezibhedlela wayenza isikani, waqasa ukuvuvuka umzimba, wavuvuka inyawo, wavuvuka isisu, bahamba ezibhedlela bamdrena amanzi wayelayo. Ngesikhathi egula layo wayekhuluma ukuthi hayi kukhona abantu abamganyelayo, bahamba ebantwini behamba bedinga uncedo, kukhulunywa ukuthi bakhona abantu abamganyelayo. Umuntu lo obonakala enqunu bacabangela ukuthi maybe ngabe nguye cause ithiwa nxa ebuya lapha ezovakatsha mayesukuma umuva wayethatha isawudo lamatshe efafaze khona phana ethi ucotsha imemibi. Akunzima umili eZimbabwe. Mama tisati tabva hedu kwamuri mataura imimi kuti Mushakabvu aiti ari kuvaziva muri kureva here, muri kuremekedza semunhu mukuru here kana kuti vanhu ava igroup? Aitaurawo aitaura. Aingotaura waaitaurawo. Akanga akatotaura kuti wasauyawo kana ndafa. Zvino hazvizoiti kuti urambidze munhu kakuti usauye. Ainangana nemunhu wani? Ndofunga wairi watatu. Zvichireva kuti vanhu avaita iri timu, asi wani ndiye akazotadza njuga dzake. Akazotadza.
Ongo mimwe mibvunzo inogona kuzouya mukufamba kwechirongwa, asi ndo nhau yataurika pano, ndo nhau yatinayo zuva ranhasi. Regai tinzwe kuna sekuru, tonzwa kuna mbuya, tonzwa kumwana akasiyiwa zvakare nemushakabvu. Vangotipawo maziro vanoita nhau iripo. Tiri kukupromisai muri yeZimbabwe kuti wacho nyakunangwa uroi, aiwa tingati ari kunangwa, akaonekwa asina kupfeka wacho kumakuva. Tichamuunza zvakare tichitaura naye tinzwe kuti zvakamira sei. Ini ndinoda kuti nditi kuyakaita muzukuru wangu pano achibva kuHarare, ndaiuya 2 times a week ndizomuona. Ndaitombobatsirawo zvabomotokana mai vacho, ndaitombobatsirawo kuti nditumakuenda asi handisi kunanga bona. Zvakaitika ndatovareigwa, ndakaita almost a week isako yakanaka, ndatovareigwa. Asi akanozoona munhu amusomba wangu muzukuru nyashara, ndati muzukuru kanziabi, zvakandirwadza. Ndakamhanya kubva kumba kwangu kusvika pano. Ngoma wangu ndakatovasiya, ndakafunga kuti hawapo mugoma. Ndakamhanya kusvika pano, ndakaona paine mudzimai wangu nemwana nemhuri yemusha yatoungana. Asati afa mwana uyu abi, asati afa aita kuti sekuru musazonetseka, muchaenda kun'anga mucharasa mari mahara. Ndakakwazana ningira. Aitotaura nemazita avo. Yes. Wakatosvika pano munhu iyeyo tikati sekuru musabvunza mucharesei nyara iyanzamosva kandafa wachandidya pamwe, wakati pamwe wachandidya pamwe, kuti pamwe kura maybe they can have me. Ndakazodzoka musi futi munhu yakadzoka kuti pano tikazi tarisai, asi muri kumundaidza kati sekuru, tati kumundaidza kuita sei, ari mumbawo kurumi aiti wakasvika wakagara, kana wakuenda aiti main base out, aisapuwa fine salt, aipuwa court salt, inonzi chokwadi salt iyoyo, womwaya pawanga wakagara. Ndichatsika kanzi inini kana mukatsika kana kutora kuchadzira nebasa rese, asi ndinoda kutrai kurabha mweya une namaya. Zvakanaka akafa abi, ndakachema ari mumba, ndakachema abi uneshiwa utonisiya kufuka aita vanga ukashati sekuru muri kutinyi, asi sinei. Ndakabuda panze ndikagara panze, vanhu vakazoungana kuti batama ukwende like. Zvadaro wana wangu inini munina uyu waemai washava nenzaziva wakati muntu muteze, don't talk about the body. Anofanga kutaura nezvebody nenyamukoma, imimi muri wana mai. Wakafonera wakanzi munhu ngaine mota, wakasimwa kana moshari, wakadzoka masvitsa here mukadzoka ndamusvitsa, right, wadzoka mangwana uchinyamukoma wakazosvika ma6 manheru, anozai wazosvika ma6 manheru. Ndaishola hazvizi kwachapayamamaizo ndezvekwa Nyamukomba. Uyu ndiye mwana wangu, akafa mwana wa Nyamukomba. Zvisinei mangu mutumbo wapano wakandotorwa Monday, mutumbo wapano takaita zvese Nyamukomba wakaita zvikangozvawo kwandiri, handisi kuramba baba. Zvapera izvozvo, next morning tawana kunoradza munhu maka. Ndakatora mwana pano inini nana baba mudiki wake, tikaenda kugwangwadza kushopping center, waiti vaane nzara. Ndakavaperekedza kusvika kugwangwadza, takasvika kuna mai guru sisi uyu wane shopu kugwangwadza, right. Zvadaro wakadya before ndibaki takuya tifanogadzira chikafu chewana wavo zveshuwa, wakasvika ndakasvika panapa wapuwa chikafu chavo gedhu, wakudya chikafu chavo. From there ini ndakafamba so ndakasvika ndakaona mai ava unoti munhu anopenga here kana ndaita sei,
akatendera seri kwemba akapinda kukitchen kugarden kwabikirwa like asina kupinda mfungwa mangu kuti pfungwa yendo yawachina here. From there mutumwa ande kumakuwa wakatadza kuiza parwara patadzikana papo wakabatwa namakurumidzi Watson kuti wakwire kumakuwa kuti wakakana maruwa kanga wanozosvika paguwa wozaunanonga kadai handaisa basa inini ndinonga ndakaita last but one kukanda maflowers ichiti bye happy. From there ndakatoka pano ndakazova pano kwawena kumba kwangu mavanosenda kuti chega indieni kwamiro ndinozotonaona kwakanaka ndopandakazonga nemumukomana kanzi udakaenda kwenya mukomba kanzi chabvondoka ndati chei kanzi kwabatwa ningi asina kupfeka ndati sei vazopinda kuma kuti mwana wezvaitaura aizviona zvesora right. Handina kuzodzoka pano kudzoka kwangu pana anga ari mangwana asi mimi washumba papasko ndinoma pachechi kuti wakuru ndingambobvunza iwe ndongati that's a lot apana muzanoziva kupfuura ipapo asi kuti kuri yaka hamene kuti madzicha unoti chii iye zvinezvi mwana wanga uredzwa kwamakono ndatanga naizwa nyaya yeukwa kuchechi kuti tikudiwa kwamakoni mamwe ine handisi kuramba kuti waende and otherwise this is the best, that's the best way of solving a matter. Ngawaende kumbachanga miri chaipo hawa makoni hashoperi otherwise is of age makona chanotonga mfana because he was a war veteran akawana chance kupinda ipapo zvandinoda kuziva zvinoda kuti ndizoziva nje mangwana ndichazokanotsuka mangwana ndichazozoka pano onditaurira mwana wangu kuti anonzwa kati because uko hakuna kukete mamakona ichinganga anongokuti enda yapo mataurwa takapera kwampambakika iriwo achapowa musambambakira magona kuti siitire nyaya resosa. Yes. Saka iyo ashedzwa here nyakubatwa handisi kuziva anoshedzwa waruda akaona neni wacho. Yes. Wakaona wacho. Aiwa tinotenda shumba nemashoko amatipa regai titaure nagogo tinzwe kuti vanotiwo kudini panhau iri pano iyi. Mune Zimbabwe pari zvino tina gogo makadi totanga tichine matambudziko mungatitsanangurawo maziro amunoita nhau iyi. Taurai maziro anoita nhau pamusoro ipa maziro anoita nhau iyi aiyopera pachirwara mwana uyu achirwara zvedi kurwara chaiko unonzi kurwara vanhu vaitaura ivo aisada kuvaona padapa aivhumbuka akaipata utambudzika kuti wairei pano zvakadakavo hatozvozvomedzi ataura kupaswei ndizvo ndataura izvomedzi ndaiuya pano mazuva ese ko mubvunzo wangu mumwe chete kwamugogo kuti pakukura kwenyu chitiko chakaita seichi chakamboitikawo here makambozviona? Ndambozviona muupenyu hwangu kuchipera padaita kunorwara ndambozviona kana mubvunzo kuti zviri kuita engozomaairesi nematv chizvotochiozvidzwa imomo asi ndambozviona. Saka sekuona kwenyu muchagarisana sei nani naiye muiti wechinhu ichi? tongopesana zvomurodi ungamudini womutemani tongopesana murodi achifura ndichipfuurawo ange iri mutete muroora wangu taitochavirira chaizvo meno tisagara sei meno. But iye kubva paakashayika mushakabvu mushure mekunge zvaitika izvi arichiri kumbosvikawo here pano kana kumbotsika pana hambo takarara kwagara sora ndekendiri papa iye ari papa takatorarama neusiku hwachewo machitoinoikwa hachaputsiki pano kubva musiwo hachaputsiki pano singumako handa kuenda hangu adi kudofamba handida kuenda asati ambozombonana futi ndakaona musi aibanda tomabhoti ari papa ndikatigarai panokugaatogarai pasa pasai pakangwana ipapa pakangwana izvi asadambowaona chisongo pano mahari vangu vachirwara pavakazoya kuno kuna mai vachirwara
aiwa taimbofambawo pese pataifamba kana maposita mupenyu kuti tifamba tichivabatsira kuti chibata chizvinhu zvingwa zvaita sakaita sei zvakanaka asi zvakazongosvikawo hazo pakuita sei pakuvatora sara ndichibva taenda nawo kumochari tadzoka nawo kubva kumochari sanda wachibva tobva kumochari wachibva waigwa mandi ina ndauzorara hangu pano wakarara pano wachinge wakaita sei wakaona ngo wakarara mbuya wacho padhuze wakazona pasina munhu wakazoona chipiri wainoenda kuhamiro vari kubvawo uko sekutaura ko waingoita ye mushakabvu kuti ndo vanhu ndikuita sei ndiri kuona ndo zvakabva zangoita sei zvangoitika zvandakangoyeko pane patangati toda kunzwa isusu hanzi bhokisi riri munomu ivo vaivaripo vachichema pamwe chete nevamwe ndizvo ko pakuzovigwa kwemunhu ndo pamusina kuzoona kuti munhu akazofamba sei takatoviga tiinawo tikatoenda nawo kumakuwa tikadzoka nawo pakurara kwatakaita munomu tichiti mangwana nomuka vachienda kupi kuhamiro ndo pawakashayikwa mandirani ma12 ndo pavakashayika vakashayika vega here kana kuti nevamwe vaimbotaurwawo vakabva vadisapira vega vakuenda kumachikichori upepa chine munhu inini ndiri mwana wemushakabvu wakashayika. Mai vedu varwara takazamawo zvakawanda zvatakaita kuti vaite zvakanaka. Takatanga tichienda navo kuchipatara takaita kunge gore rese tichifamba tichienda navo asi vachiitwa matests asi hakuna chirwere chaibatwa. Then papazoita kunge gore rechipiri racho ndo pavakazobatwa kunzi vane breast cancer kuchipatara. Then takaramba tichingozamawo tichienda nawo tichitenga mishonga yatainzi titenge. Patapedzisira taakuzamawo futi nemishonga yechivanhu yataizama kuchivanhu. Taisaenda kuti tinonzwa kuti chii chiri kukonzeresa asi tainotsvaga rubetsero rwekuti munhu aita sei aite zvakanaka. Pataenda kuchivanhu ikoko zvaitobatsira zvaitoita zvakanaka vachirikavha. Pamwe pacho zvomboita ngezvotanga asi ivo pachezvavo ivo vega vaita nguva yekuti vaihaka kuti vanenge vakuita nge vasiriwo vari kutaura aumwe munhu ari kutaura kuti ndini ningi ndiri kuda kuzodai zvisiri zvekuti chirwere chakabva kuna Mwari kasi kuti yanga itori imwe yetsvina zvemhepo chaizvo kuti vaihaka vachitaura mazita evanhu avaitaura kuti tinoda kukuuraya tinoda kutopedza musha wacho wese ndo mhepo iyo imwe yacho zvayaitaura. Saka takaramba tingoshingirirawo tienda nawo kuchipatara nekuchivanhu ikoko kusvikira gore rinori last Saturday vazosvika pakuzoshayika. Vashayika kudaro vakazovigwa musi wemande tavaviga zvakanaka. Tuesday taenda kuhamiro kunonzi tinenge takuenda kunotarisa paguva kuti pamuka zvakanaka here. Takaenda zvakanaka takudzoka takazosangana nasekuru nevamwe vanasekuru vedu 2 vadiki vakudzokera nechekumakuva ikoko. Tikati ako muri kuendepi? Vakati toda kumbotsvaga kadoro pazasi apa. Tikati alright. Saka ivo pavaendawo kukadoro kwavo ndo pavakazoona vamwe mbuyo vedu vakanga vari pamajokotyo pavainzi pavanga vari. Nangu handina kupaona, handina kuenda. Saka ipapo ndo ivo vakaenda vachifungidzira kuti munhu akadhakwa ari ipapo vachitirega tinomubatsirawo. Pavakasvika ipapo ndo pakaona paina mbuya vedu vangu varipo ipapo vachinzi vakanga vasinawo kusimira vakakwana. Saka ivo vakati tingarambe tichitaura namai vasina kupfeka. Vakauya vakatora vanamai guru vakauya vachitora kumba vachibva vazoenda kunovaburitsa ipapo pavakanga vari pacho ipapo.
vachizovafukidzawo vachivapfekedza vachizoendesa kumba. Saka ndo nhoroondo yakaitikawo pana mai vangu mukurwarawo kwavo kwavakaita. Patingade kunzwisisa ndepekuti ko pamakaenda kumakuva vanhu kuseni vachinoona kuti pakavigwa munhu, pane here zvakaoneka ipapo kuratidza kuti zvanga zvisina kumira zvakanaka? Hapana chatikambooneso. Patakaenda ida hatina chatakaona. Handizivi kana paine wani chaakaona, Asina handina chandakaona. Pairatidza kuti zvaparira here? Pairatidza kuti pari zvokuti. Tinotenda zvikuru. Alright, muri ipapo mambotaura kuti vaihaka vachitaura kuti mazita kune vanhu vari kuvarwisa, vanhu vari kuda kuvauraya nditi. Asi vaimbotaura here chikonzero chavaida kuurayirwa, chavanga vakavengerwa? Chikonzero chimwe chavakambotaurawo havo ivo ndechekuti ivo vainamata postori. Saka vamwe vacho vaiti uri kuda kuonesesawo. Ndo chikonzero chimwe chetu chandinoziva, ndisingazoziva hangu zvimwe zvikonzero. Vaingopinda postori chete, vaiprofita here ivo? Vainamata postori, vaitoona. Vangari munhu wemwe aitoona, vaiprofita. Saka ndo pakabva ruvengo apa ndofunga kuda vane vamwe vanhu vakambobatsira naye? Handizoziva hangu kumhuri kwavo kuti pane vakambobatsira here, asi inini kuchechi ndinoziva kune vamwe vanhu vaibatsira. Semunhu ndisinganyanyi kugara navo hangu vachiri right. Handizivi kuti pavanga vari right vasiri kurwara kune vavakambobatsirawo havo here vekumhuri yavo kwanyamukumba ndisivi ipapo. Asi kuchechi vauyawo kuHarare tambosangana kune vavaibatsirawo ndichiona. Saka tingangoti kuda ndokwakabva ruvengo ikoko? Ya, zvogona kudaro. Ivo pakurarama vane basa ravaiita here kana kuti vaingoitawo zvechechi chete? Munhu aingoita basa rake rekuzviitira. Vaienda kuMozambique, vaichengeta huku. Munhu aingobata mabasa emaoko. Vaingoti vakambobata izvi, vakaona zvambomira vombobatawo zvinhu. Munhu aiita mabasa emaoko. Vaifuya huku, munhu akangwarira upenyu hwenyika. Vaizviitira mabasa emaoko. Achitenda nemombe dzakachisa munakawo. Tinofara kumukwadisa inesi pachiitiko chemwana wangu chakaitika pano. Ndini mai wake waabhirike ndiri pano. Takarara tiri pano makuseni. Vanhu vachibva vafuma kuenda kuHamiro. Ini ndikasara ndiri pano samai, ndaisara ndichigadzira zvinhu zvekuti vanhu vadzoke vauya vachigara mumba makanaka. Ndakapedza ndikagara. Vanhu vakaenda kuHamiro vakadzoka, havana kumboita nguva huru ayo. Takagara tiri mumba, ndikati mauya nemuti wangu here wekuti ndiise vanhu vaone kubata maoko akabata habhi. Ndakapuwa muti wangu uya musasa, ndikaisa mubande mumoto, vanhu vakapwititidza vakapedza. Wapedza kudaro takaona nyasha achisvika nyamukomba achimhanya. Akadaidza tete wake Ririna kuti uyai pano, uyai pano. Ririna akabuda akaenda panze. Achimirira aripo akadzoka akadaidza Ndana. Apedza kudaidza Ndana akabva adzoka. Akati mukoma, mukoma. Ndikati hoye, zvikanzi uyai kuno. Ndibva ndabuda ndikati ko kwaiteiko? Zvikanzi endei mukoma. Zviri kunzi Mai Joyce waonekwako wasina kupfeka. Ndikati kumakuwa here? Zvikanzi aiwa, endei teerai isu. Takaenda Ririna, ini naNdana tiri watatu. Kwabva takwira paruware uyo, tosvika topinda pakuwa yakaputsika yechikoro. Takuteedza kunoti uku block pakati pane mazifaiba kudai. Ndo pawanga wakagara wakatambarara kudai. Wakadai nekahetika wakatema. Waine pitikoti yeblack yakatsemuka zvese, waionekwa mukati kuti hawana kana pendi. Pitikoti iya yakatsemuka. Ina handina chandakataura, Ndana haana chaakataura. Asi mai Ririna ndiwo wakati mai
wachibva wakuseka. Wapedza kuseka wakati mai muri kuitei? Wakati ndiri kutsvaga mutsvairo. Hanzi mutsvairo yemunotsvaga ipapa here? Zikanzi hembe dzangu dzaenda apa. Ndo pane hembe dzangu, ndo pane hembe dzangu. Tarisa hembe dzangu. Inini ndikati mai Nirina ina handioni. Endai mundotarisa imi mune maziso pamwe munodziona. Wakati mai Nirina nekuku. Ndana nekuku. Wakatarisa kupotera pazviye zvacho zvese. Hawana chawakaona. Zikanzi hapana chatiri kuona mai. Zikanzi hembe dzangu dziripo achingonongedza kudai. Zikana mai Nirina endei ndokusimudzai here. Zikana iwo aiwa nosimuka. Wakabva wati nerutio wachibva wabata mulanda nongo uripo wachibva wachikonya nosimuka. Hawana kana pawanga wakambokwengwa miri wawo wenge wakanaka. Asi poenga wari pacho mukapaona pane milandana yakazara. Asi hawana kana kumbokwengwa kana kuita sei. Wachibva wamira. Ndikati mai Nirina chindipai bhegi mubatei ndekuti ina handigona handioni nokutsika kumakomba. Wakandipa bhegi ndikabata. Mai Nirina wakabata kuraiti. Ndana akabata kuleft. Nawo. Tasvika pakaruwa yakakaputsika waya kayapa. Kuseri kwebhuku rekuchikoro. Zikana mai Nirina ngatichiwatsveta panapa. Kwata watsveta pasi. Zikanzi ndoita sei? Ndikati ameno zetodini mai Nirina. Zikanzi ndafunga unitora munun'una wacho. Ndowanda kundotora kwamagondo. Ndikati wafunga zamu chairo. Sarei takangogara nawo hapana akambotaura nawo kana takangowatarisa. Mai Nirina wandotora munun'una wacho uya ozouya. Akati chisiketi nechiblouse. Zikanzi mukoma mwe muri kuendepi mukoma? Hamugoni kugara pamba here mukoma? Anguti wachibva wanyarara. Aibva wapfekedza chisiketi chiyabva apedza. Aibva ati chiblouse chiyapfekedze ichiblouse. Waraiti. Zikanchienda ikumba wakumboita kunge kakudedera. Kubvunda semunhu anga apedza nguva huru achirohwa nechando. Wozobatiranwa wosimuka ndende zvishoma. Ndikana kuenda nawo kundovatsitsa kumba kwawo. Kwakubva tasiya wagara mumba mavo. Tatoti muroora. Uya wabikire mbuya tiya wari kutonhorwa wakubvunda. Ndiye isu kubva tadzoka hedu kuno wamoti. Ndozvataona uko isu. Tasiya tati waisa mumba mavo mai Joyce. Wanga wasina kana hembe waine kapichikoti kakatsemuka kutsema. Heta haina umbodonha inge iri yeblack mumusoro. Kwatadzoka kubva tagara hedu. Ndokuona kwatakaitawo. Ko ipapo tingade kuziva zvakare muchitaura navo vairatidza kuti munhu ari normal here pfungwa dzake nekuti kuda tinogona kuti muroyi iye munhu anga akupenga. Kuona kwatakaita wanosomboti kana wakagara wanenge wari kudai nhetemwa dziya. Asi ipapa hawana kumboita nhetemwa. Wanga wakanyatsogara kudai wasina kumboti kana nhetemwa aiwa. Kana wakazoita nhetemwa wakazotoita wakumba kwavo. Patakawasvikira nekuwatora kuenda nawo hawana kana kumboita nhetemwa. Wanga wangoita badzika kubvunda kekuti munhu amboita nguva refu asina kupfeka zvavanhu wanga kana pitikoti yacho dai ridzira rakadai keka rikakatsemuka zvese zviri mukati zvichitoonekwa izvi. Asi hawana kana kachironda kakambonzi ndekuti pawanga wari pamulandana pacho mukapaona kana mega munotevera zvokuti dai vaipenga mungadai makaona kumarwa kwavo. Asi pepa ine muhwezwa kana kuti chii chaifamba chichimboenda kudai chichidzoka kudai chichimbodai. Kana ndopawaitsvaka hembe here dzawaiti hembe dzangu dziri papa amena hatizivi. Ndokuonawo kwatakaita. Pana akambotaura nawo zvimwe zvakawanda kana zvekuti hapana. Kwabva tauya kutaurwa vanhu vanga vari pano kuti ndo zvatasangana nazvo kwatadaidzwa kwabva tangonyarara hedu.
Imimi muri wechikuru tinoziva hurumende yeZimbabwe inoti hakuna chinhu chinonzi VOITA. Imi munotiwo kudii? Isonzwa nevakuru vedu zvitonzi zviya. Kune munhu adonha uko murusero. Tisina kumbozoona kunyatsoona justice kuti ayo taingonzwa semastori. Izvi zvakatotiroyesa hana kubva tashaya kuti zvino wadonha wanga wada kutora ape, zvino wanga uri kubva makuwa wawedzerwa here, ko zvino zvaitwa sei, kuti akatonetseka nazvo chaizvo, kutambudzika nekuti pane paigwa munhu akaonekwa asina hembe muroyi. Vakuru vedu vekaivanzara kuti muroyi. Inini pachiitiko ichi chakaitika, mutumbi wakawigwa tikarara. Ini ndini maichipunza togara panext door naMuchakabvu. Muchakabvu akawigwa, isusu mutemo wedu tunoenda kuhamiro, saka takamuka kuma 6 o'clock tichiti tindomutsa munhu kumakuwa. Takapinda mumakuwa, vanotungamira vakatungamira, vanova vanotarisa pachiwanhu pedu, vanotarisa guwa kuti zvakamira sei. Saka mwana wavo mukomana ndiye akaenda akandotenderera paguwa, akati chiuyai henyu zvakanaka. Mwana vamai vavo vakazowanikwa iwavo vasina kupfeka. Takaenda paguwa, tikaita mutemo wedu wechechi, tikaisa minamato. Tikapedza kuisa minamato, ndokubva tabuda mumakuwa muyawo. Saka tabuda mumakuwa, ini ndakatoendawo zvangu nichindoona mwana akanga arumwa nembwa yangu panhamo ipapo. Saka ndakubva ikoko kundoona mwana uyu akanga arumwa nembwa, nichisvikawo pamba, ndo pandakasvikotaurirwa kunzi pazoitika chiitiko chekuti pamabva payapa pazosara pakawanikwa mbuya Nyamukomba, mai waJoyce, mbuya wapiri Nyamukomba, wazowanikwa wasina kupfeka. Asi pavawanikirwa pacho pakaoma. Zvapanga pakaita kuti munopinda munhu here imomo mavanga vari macho. Tikati ndo zvazoitika, chikanzi ndo zvasara zvikaitika. Saka mushure maizvozvo, sesu hedu vamwe hatina kuona munhu asina kupfeka. Inini hangu hana kumuona wakamuona asi inini hana kumuona. Asi mashure mechiitiko ichi chakunyanyondirwadza, vazukuru vambuya ava vakutotisira mameseji akaomarara ekuti shaudha, kuti tuka, kuti makazoona mbuya wedu chakazoti wasina kupfeka wakadai. Vazukuru vambuya ava vana Tambu Nyamukomba ndo zvakunyanya kutotirwadza. Pakaitika chiitiko ichi isusu hatina kuenda, hatina kuzviona, asi takuchitobatikana zvakutoita unge isusu ameno tisu tatora mbuya here kundowaisa kumakuwa. Zvakutotinetsawo, hatichisina rugare nevazukuru vavo, nemameseji avo akutisira mumaWhatsApp vachiuya kumainbox kwedu. Zvakutotitambudza, zvakutotinyangadza zvatakuitirwa nevazukuru vambuya vakabatwa ava. Vakuuya kumainbox vachitishaudha, hatichazivi kuti vari kutishaudhira chii. Zvimwe zvinhu zvakutibata izvozvo. Ndanzwa pachinzi wakazotorwa wakaenda kumba, wakapiwa dzimwe hembe handiti? Kudzawo dzawaiti dziri apa dzakazoonekwa here? Dzakashayikwa. Hembe dzaunga wakapfekwa nanhasi dziri kutsvakwa, dzakashayikwa. Asi gumba handiti wanga wari panapa? Wanga wakarara muno. Wakapfeka hembe yegirini. Wakarara muno. Saka kuti wakazomuka nguva nekubuda. Vakabva muno vachitoenda kumakuwa. Hapana akawaona kubuda kwavo. Enda hapana akanzwa kuvhurwa kwedhoo. Toti wanga wakagara apa, wasina kana juzi kana waine hembe yegirini badza wakagara wakadai, wakangogumbata kudai. Tikadya nawo sadza wakangogaramo. Saka hembe yegirini yacho haisati yawanikwa nanhasi. Vanhu waenda vachishaya. Inogumba. Kumba kwavo kukenge kwakatokiwa, vasina kutorara ikoko, kwanga wakarara muno.
ndepekuti ava gogo kwani kwasina kupfeka ihama yepano here Maiguru. Warume wedu wakomana wanini Maiguru wemushakavu. Oho. No, pakanaka. Zita nditwa Nature. Ndine mwana mukomana wemushakavu. Mufamily medu 3. Mai vedu vakatisiya 3. Kunoti ini Tanaka. Ndikaunga mudiki kamusikana kanonzi Makanaka. Ndakatanga kugara mai wangu vari munhu angari right sokuti zvese vaititira taigara navo panapa kubva ndichiri mudiki bhozi vakasiyana nababa wangu ndichiri mwana mudiki saka takabva wayabva wagara neni kunoku kusvika ndipedze kunyora form 4 wakatanga kurwara ndichinyora form 4 ndipo wakatanga kurwara mai wangu 2020 wakatanga kurwara vauya vaenda kuharare ndoko wakaenda wakagara ikoko iye wariko ndiri kunoku ndaigara kunoku ndiri ndega madhezi elockdown wakusina vanhu vaisabvumidza saka ingogara kuharare ndaigara kunoku musha ini ndaigara kunoku kumusha chigara ndega kunoku vakazouya last year this year ndopa vakazouya I think last year ndopa vakauya kunoku vatanga kugara nesu panapa chigara nagogo chigara tese ndakazobva kunoku vandazomboenda kuharare ikoko ndichimbonoona kuti ndoita sei sinzi mama vari kurwara saka ndaidombonotsvaka saka ndakazodzoka ndakambouya kunoku muna January nasisi wangu varikwa kwambotaura takambouya kunoku chinzwa kuti mama varwara serious futi patauya patagara navo patagara vakatomborikafa zvekutoti munhu anga kutofamba zvese vanga vakutofara chitoti munhu akaita sei akupora bva ndadzokera futi kuharare ndopandakazofonerwa ndichiudzwa kunzi mai vashaika pandakafonerwa ndakabva ndauya immediately ndakangosvika kuno tikangowawiga zvakanaka wanga akagara apa wakatarisa uku wakagara ipapa wakati toto makumbudo hongu muri yeZimbabwe ndofunga semaonero amuri kuita semaratidzirwo ari kuitwa nagogo ndiyo nzvimbo yacho yavakawanikwa vari vasina kupfeka vakagara imomo mumauswa aya ndofunga miti varatidzei gogo kamuti kanobaya ako tumaruva turi panapa utu tumalandana aya asi hawana kumbobayiwa ba pese pawaigusha hawana kumbobayiwa nemilandana ikana wanga uri smart chaizvo kana umbochekwa hawana kana ndo zvinoshamisa izvozvo kuti vanga vakasutswa neshairudzi rinoita kuti vasange vachibayiwa vasange vachichekwa uyezve kubva panapa kusvika kumba kwavo ndofunga pangangoita 1 kilomita. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuona ndorinda rakavigwa mufi Abigail Abi ndopaakavigwa ipapo ndopaakazororera uyezve semanzwira maita Abi anga ari munhu ainamata anga achipinda chechipostori uyezve achinzi aiprofita uyezve aitaura kuti mhandu dzangu dziri kundirwisa ndiri kudziziva. Strange or funny enough vacho vabatwa vasina kupfeka ndo mumwe wevanhu vaitaurwa kuti ava vari kuda kundiuraya saka ndipo parere Abi tinoti aiwa azorora murugare ndiyo nzira yedu tese
Muli yeZimbabwe liyabona sesendlini yokuphumula eka-Abigail lapho wabekwa khona phela indlu yakhe elaphakade njengoba lizwile kuthiwa u-Abi wayengumuntu ohamba echechi wayekhuleka esepostori wayelesipho sokuboniswa and into emangazayo ukuthi abanye bakhuluma ukuthi hayi babamgangelayo omunye wangikhona ngiyolo sicine sebonakala esenqunu ngale okulameva khona okuhlaba khona waphume ngalamanxeba asilakho kunenge esingakutsho sithi lala ngokuthula Abigail. Hanzi kufa mutongo wa Mwari azvina mhaka wananga ani nhasi ndiwe mangwana ndini zvichingodaro ndiyo nzira yedu tese hapana anotiza nzira iyoyi. Hongu muri yeZimbabwe ndiyo nhau yatanga tinayo zuva ranhasi inhau inosuwisa inhau inorwadza zvinonzi uroya huko. Hongu ndo mataura vanoita vanotitungamirira asi the truth on the ground is uroyi huriko. Selizwele muli yeZimbabwe indaba esizwe ngayo namhlanje lapho umuntu othakathayo sicabangela ukuthi uyathakatha. Indaba yangikhona ayisindaba emnandi ayisindaba ekuthabisayo indaba ebuhlungu sibili kakhulu. Sesikhulume lo mama omufi sakhuluma labangane lezihlobo sakhuluma labambonayo khona ngale enqunu ukuthi wayegqoka ipitikoti eyayidabukile konke okwaphakathi kwakubonakala egqoke lengwani emnyama ekhanda. Lapho kuthiwa wayekhona esixukuxukwini kuthiwa waphuma engalangitsho inxeba kodwa lapho wayekhona khanya ngani kuyahlaba sizalitshengisa sisafika lapho ayekhona akubuhlungu sibili kunzima ubuthakathi bukhona lami indaba lezi ngantshona ngizizwe emabhukwini mbala amabhuku mbala amanoveli ngangazibhilivu kodwa namhlanje lamsenze ngakholwa ukuthi into enjalo sibili khona ngoba sengikhulume labo abayibo ababonayo indaba le isenzakala sibili. Kana ma-African movie tinozviona hazvingaite kuti vanhu vangoacta zvinhu zvisiko kutoacta kuratidza kuti zvinhu izvi zviriko. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo ngatiti yatanga tinayo zuva ranhasi asi ndokuvimbisai kuti muchikamu chinotevera tinokuunzirai nhau yemuroyi tichaedza kunotaura naye tinzwe kuti zvakamira sei. Tanzwa zvakare kuti nhau iyi iri kudare ramambo toda kunosvika zvakare kwamambo tinzwe kuti vanoti kudii nenyaya yakadai. Sesikhulume labo siyalithembisa njalo ukuthi lo ucabangela ukuthi nguyumthakathi nguyumbulali sizamkhipha laye phela sikhulume laye la esitshele lakho udaba ukuthi uhamba njani. Sizwile futhi njalo kuthiwa indaba le izabe isedale so sizahamba edale siyekhuluma phela labayi babaphathayo izindaba ukuthi besitshele ukuthi uhamba njani abaphatha isigaba salapha abantu abahlala khona okwenzakale khona phela isimangaliso lesi kuyisimanga lokhu ngoba into enje ayijayelekanga bakhulumile phela okhulu labo ukuthi bona bezalwa baze bakhula baze babangaka babetshona bebuza ukuthi kuyenzakala into enje ngale kwenzakala into enje ngale kathi sikuyamangalisa ukuthi sokuzwe kwayenzakala lapha abahlala khona bazibonela bazizwela. Tinokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.